Hello guys, tinogamuchirai zvekare ku another episode of Zim Facebook Secrets and Confessions apo pandinokuverengerai ma-secrets nema-confessions atinosenderwa through our number nekugroup redu reFacebook. Regai ndebva ndapinda muconfession yedu yekutanga. Hanzi mukomanashi please ndivigei, nhasi ndaenda kumaprofita ndikanzi baba imi makadyiswa, ndanzi nditenge mukaka ndikanwa pasowe ipapo, asi madzibaba vati mudzimai wangu anoziva mishonga achapamazve kundidyisa. Problem kuti ndiudze hama dzangu hazviiti, vanomuda zvisiri normal. Ndinoda kuti muposte kugroup ndiwanewo advice kuti ndinozvifambisawo sei, ndaneta kungovazidzenga mukati memba. Is there a way yekuti akapama kundiisira mupfuwira zvisashanda? Nhasi sadza handina kudya, ndanyepa kuti ndinonzwa manyoka, ndiri kungoenda kuchimbuzi zvenhema. Message ndatonyora ndakagara pachemba. Kuda ndiko kupera kwemupfuwira. Ameno. Notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri secret yedu yekutanga. Regai tipinde mu secret inotevera. Secret inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndivigewo nashi wondiudza kana waposta ini ndiri single because of divorce, ndinodawo advice. Angava wekugarisana naye ndeupi apa? Ane status seyangu asi ane vana 6 but 2 ndo vaari kuchengeta, the rest vava independent, vane misha yavo. Poverty level tinopindirana. Umwe uyu ane zvinhu zvake, well balanced, ane vana 2 but ari kuda umwe mwana, she is above 40. Ndakamuti kwandiri vana vakwana, iye anoti ndinoda 1 more. Ini zvekuti mwana anozochengetwa nevanin'ina vake hazvimo musyllabus mangu. Vangu vana ndinochengeta ndega, handidi mwana anochengetwa nasisi oro nabhudhi vake, no. Ini handidi kuti mwana wangu ndife iye achiri kumagrade 3. I want to make sure kuti vana vangu ndavapa life iri nani. So mubvunzo wangu ndewekuti ndotora which life partner, both they are ground to earth. Mumwe ane vana 2 and she's very professional. Uyo ane vana 6, she's not. I don't mind kuchengeta vana vavo provided ndichigara navo. Kana ndisingagari navo handichengeti. Ndakavaudza mareasons awa vakabvumirana neni. Chandinoda kuziva ndechekuti ndotora upi pakati pevakadzi ava. Ndinenge ndirimo mucomment section. Anenge ataura zvine musoro ndichaisa like, ndatenda. Ndiyo yanga iri imwe confession yedu. Regai tiende muconfession inotevera. Confession inotevera, it was more like a question. Ndasangana nayo kuinbox kwangu yapinda ichiti makadi, please hide my ID. Ndinoda kubatsirwawo nevakafirwa vari vadiki kuti vakazvifambisawo sei to overcome the pain yekufirwa. Notify me when you have posted. Kwamuri vadiwa vatereri, kana wakasangana that situation yekuti kuti wakafirwa uchiri mudiki, how did you overcome that situation and the pain? Wakahila sei and zvinokuaffecta sei kana wakura? Kana wakasangana nesituation iyoyo, I kindly ask you just to leave a comment mu comment section. Maybe zvinokwanisa kuzobatsira umwe munhu anenge ari musituation yakafanana neyako. Regai tiende to our next confession. Nyaya inotevera, hanzi makadii mukomanashi, ndokumira kuti mundikandirewo nhamba dzeumwewo musikana angava ari single, nekuti dziya dzamakandipa that lady
ane 32 years akaposta achiti ari kutsvakawo murume ari serious. That woman is not serious. I suspect kuti she is married. Ndakazama kumufonera nezuro usiku but haabatike. From 6 p.m. ndaingofona foni ichikatwa. In the end yainge yoenda kuvoicemail. Nhasi makuseni ndo paazomuka achindiudza paapp kuti pane zvaiitika, so ndakabva ndaora mwoyo, handina futi kuzotaura naye. Please post for me kugroup kwenyu. I am really serious. I'm looking for a lady who is serious. Ndiri kutoda zvemusha. Notify me when you have posted. Nyaya inotevera anzi, hello mukoma nashi, post me as Heidi. Ndiri kuda kupindurawo Heidi uyo anga achicomplaina kuti murume wake anoda everyday. Ini wangu murume akataura ndichangopindawo mumba for the first time kuti ini mai mwana ndinoda everyday. Ini handinawo kuzviramba nekuti neniwo ndizvo zvandinoda full time. But problem iripo kuna baba vekwangu ndeyekuti kana ndiri kuma periods anotsamwa zvisingaiti zvekuti tinototadza kutaudzana. Ndiyowo problem iri kumba kwangu. Ndingazvisolvawo sei? Nekuti kana ndiri kutime yangu habi wangu haadi kana kutaura neni kana kundiguma. Notify me when you have posted. Secret inotevera yakati rebei, anzi kwazuwai mukoma nashi chitupa isai mubhini. Ndine nyaya yangu yandiri kuda kuti macousins andibatsire. Ndiri mukadzi ane makore 25 ekuberekwa. Ndakaroorwa zvikakona ndikazouyawo muno mujoni kuzotsvaka basa sezvo Zim yainge yakaoma. Ndakasvikira munzvimbo yeLimpopo kunonzi kuMarble, ndikashanda basa rikapera, life ikaoma, ndokubva ndazouya kuno kuDeepsloot kunana sekuru vangu. Saka ndine boyfriend yangu yandiri kudanana nayo, tava ne 2 months tiri murelationship. Saka ndakatombomushanyira kuPretoria kwaainga ari, handina kuona problem, everything was alright. Akaenda neni kuhama dzake, tikaita ma-introductions, tikaenda neku-ex yake, iyo yakamupisa nemafuta. Akatsva shuwa zvokuti kana uchimuona zvinotyisa, but ndakangomuti ndinokuda wakadaro. Zvapera kudaro, ini ndakadzokera hangu kuDeepsloot kunana sekuru kuya tikagara. After 3 weeks akati chiuya futi uzoona kwandinogara sezvo aishandira kuLimpopo. Akati ndichakutumira mari, akanditumira 500 yetransport. Asi ndakamuudza kuti ndiri kunguva yangu. Akati no problem. Ndakakwira taxi ndakaenda, ndakawana akandimirira pastop sign. Akanditora nemota yana sekuru vake, takaenda kumba, akandidropa mumba. Kwakubuda dzaiva kuma 4 p.m. Akati ndiri kuenda kunotenga huku, ndinodzoka. Ndakasara ndikageza, ndikadziisa mvura ndichiti ndiye kuzoundura huku. Zuva rakavira, munhu kana kudzoka. Kuzoti dzava kuma 12 a.m. ndakafona almost 10 times, iye kana kudaira call. Ndakafonera sisi vake vari kuCape Town kuti mukoma wenyu handisi kumuona. Vakati ndamufonera ati ari kudoro. Ndakafonera ex yacho sezvo taizivana, akati ikoko haako. Zvakandinetsa, ndikavata hangu. Kwaedza kuma 7, around 7 a.m. munhu kwakunoka padoo, ndikavhura. Ndikamubvunza kuti ko uri kubvepi? Akandituka zvikanzi waida ndigare newe sei? Iwewe uri kumwedzi. Chichi handigare nemunhu ari kumwedzi, unondibhohwa. Ndakarwadziwa ndikanyara cause ndakamuudza achitumira mari yake kuti ndiri kumazuva angu, asi iye akati huya.
takanetsana ndikabuda ndikadzokera kumba sezvo mari yetransport ndainge ndinayo. Iko zvino ava kufona achikumbira sorry, but ini handichadi kumuona. Ndakaona semunhu anondipusisa, ndakaona kunge ane vanhu vake. Ndinokumbirawo kubatsirwa nemaonere enyu. Please notify me when you have posted. Ndiyo yanga iriwo confession or secret yedu iyo. Regai tiende to the next one. Secret inotevera yakamira sekudai, asi mubvunzo haisi secret or confession. Hanzi makadii mukomanashi, sorry nekubvunza zvisingaenderane negroup. Ko nhai passport yangu yakabhanwa muna 2019 asi haisati yaexpire. Zvinoitawo here kuti ndiende ndinotora imwe passport? Ndikatora imwe passport kuZimbabwe pandinodzoka vanozviona here kuti passport yangu yakapiwa ban? Ndiwo umwe mubvunzo wandareceiva kuinbox kwangu. Kana pane anenge achizivawo, ane ruzivo panhau dzemapassport, kuti kana passport yako yakabhanwa ukanotora passport nyowani pabhodha kana wodhindisa, vanozviona here kuti passport iyi yakambobhanwa? Regai tiende to the next confession. Confession inotevera, it's actually two confessions from one person. The first confession yakasendwa iyo, I think it was on 5 September, saka tichangodzibatanidza dzose dziri 2. Yekutanga hanzi, hello mukomanashi, please post for me. Nai ladies, ndokumbirawo kuziva kuti birthmarks anopedzwa nei kumwana mucheche ane 1 month. Mwana mutema zvake, but birthmarks akasvibisisa kudarika complexion yake. Semwana musikana ende ari mutsapfu, ndoona sekuti haazotaridziki zvakanaka kumwanasikana kana akakura ainawo. Kana pane vangaziva kuti angapedzwawo nei, ndosaka ndauya pano. I am a worried mother. Ndinotenda kune vachabatsira. Please notify me when you have posted. Then imwe yacho yakamira sekudai, hanzi hello, please post for me. Ndini uya akamboposta musi wa 3 August ndichiti mwana ari kuenda kutoilet. Mwana uyu akazvarwa musi wa 5 August. After ndaposta ndakazomboenda nemwana kuclinic ndikavatsanangurira. Vakanditi muyamwise, ndikamuyamwisa. Akabva angoenda kutoilet, vakaiona tsvina yacho. Doctor vakati iri right. Chiri kundinetsa ndechekuti mwana nanhasi ari kungoenda kutoilet. Pava kukwanisa mwedzi ndakaenda naye kuskero akanoita 4.8 kgs. Iye akazvarwa ane 3.9 plus mwana haasi kuratidza kurwara, asi kuti haasi kugaina weight. Ndingadii kuti mwana aregedze kuenda kutoilet? Mafuta ndiri kumupa kamwe pazuva, kana kuti mashoma andiri kumupa here? Mudumbu ane nguva yaanomonyoroka namo, asi kwete zvakanyanya. Kuyamwa mwana uyu anoyamwa zvakanaka, asi chiri kunditambudza ndechekuti anongoenda kutoileti. Ndinokumbirawo mundibatsire. Vadiwa vateereri, kana pane anenge achiziva, ane ruzivo rwekuti a newborn baby kana achingoenda kutoilet nekurwadziwa nemudumbu anobatsirikana sei? Hapasiripo here panodiwa vana gripe water? Kana ndakambodzwa zvichinzi matumbu amenanzi matumbu etsoko. Kana pane anoziva nezvavo, please just leave a comment. Pamwe hanzvadzi yedu ingabatsirikana. Regai tiende kuconfession inotevera. Confession inotevera hanzi, hello mukoma, kuri sei? Ndikandireiwo nyaya yangu. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndiri kuda kuudza uyo anonzi Vimbai, pabva pataurwa nesenemi yake, kuti mishonga yako
yauri kutishandisira zvichakudzokera nerimwe gore. Wakasiya wako murume nekuda kuparadza imba yevamwe vakadzi. Wakaparadza imba yeumwe mukadzi, nhasi afa. Wava kuudza vanhu kuti aita zvechihure ari pamurume. Ko iwe waidii? Wakanganwa here kuti waihura sei uri pamurume nababa pabva pataurwa zita remwana ratisingakwanisi kutaura, zvikanzi iwe vimbai, ziva kuti Mwari haafi akaita chakanaka pauri. Iwe vimbai, unogara nzvimbo yaanogara yabva yataurwa. Zvikanzi mukomana achindokumbira kuti muvige zita, muudze uyu anonzi Vimbai kuti mishonga yako yauri kutishandisira ichadzokera. Please notify me when you have posted. Secret inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndipostereiwo sahaidhi, muvigewo chitupa changu. Makadini henyu hama, makadii maadmins, mamoderators nevose vari mugroup. Ndinokumbirawo zano kune vegroup. Ndakanyengawo mudzimai wechixhosa zvedu zvepamafacebook groups zviye, iye akabvuma. Kwaive kushandisa ghost account raisava zita rangu rechokwadi chokwadi. Muxhosa uyu ndiwe mumbekweni, neniwo wacho tiri muWestern Cape province muSouth Africa. Ndakamunyepera muxhosa wakareyo kuti ndakarambana nomudzimai, uye futi kuti ndiri kugara nevanakomana vangu vaviri kuSouth Africa. Iye mudzimai wangu chokwadi ndechekuti akashanya kuhama dzavo kuCape Town. Vamugirlfriend vangu vakabva vamhanya-mhanya musi wechina chatabva zuro kunotorwa ropa kubasa kwavo. Ini ndakakurudzirwa ndikaitawo zvimwe chete nechipatara chiri munharaunda mumbekweni. Tese taisava neHIV, taiva HIV negative. Akanditumira ini ndikamutumirawo paWhatsApp maresults eropa redu. Mukutumirana umu, zita rangu chairo chairo nestreet address yepamba pandaimbogara muno muDhube yakabva yaonekera pamapepa angu. Ndakatamira padyo asi makare muDhube. Uyuwo muxhosa uyu anogara kuproject panofambika hapo makare mumbekweni. China chatakatorwa ropa, aiwa, mubhebhi akashushira kuuya kumba kwangu kuti ndiite bonde naye. Takariita pasina macondoms. Ndakamuperekedza akadzokera. Ndakamupa sekukumbira kwake mari yelanchi kubasa, cash 30 rand, imwe iyo 100 rand e-wallet mukadhi mangu. Chinondinetsa ndechekuti iye haadi kuti tionerane kumba kwavo. Chero hangu ndakambokusvika, anoda iye kundifambira sezvaakaita patakatanga kuvaka bonde zuro. Akandinyepera kuti ane mwana 1 uye kuti akamusiyira vabereki vake kuEastern Cape, asi ane vana 2, mumwe anogara naye. Girlfriend iyi akanditi haana chikomba uye agere oga, asi profile yake yeFacebook akanyora kuti she is engaged. Ini ndakamuvanzira kuti ndine siki, chirwere chepabonde chinonzi gonorrhea, iyo iri kuramba kupera. Ndakanyeba kuti taivaka bonde mumba masisi vangu, imo muri mumba mangu. Ndomuramba sei muxhosa uyu? Plus akazoziva kuti ndamupa siki, haandiuraye here? Kana kuti haazondisungise, haazonditevereri here? Ndokumbira kuti mundibatsirewo. Please notify me when you have posted. Ndo imwe confession yatanga tinayo, rekaiti tsvake imwe. Confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello admin, please vigai profile nechitupa changu. Nyaya yangu yakamira so, ndaidanana nemusikana wangu. Ini ndobva ndaenda kuSouth Africa, ndobva ndawana basa, ndikashanda, ndikatenga zvima assets semukomana. Ndobva ndamutora tikagara tose. Mwari akatiropafadza nemwana mukomana ane 4 years.
now apa pose pandaigara naye taimboonetsana achiti why uchinwa doro, why une mafriends evakadzi, but vanhu ava vaingova vanhu vandainge ndakangojairirana. Pamwe pacho vaitonditsvakira mabasa sezvo vaiziva kuti ndinoita nezvei. Nemukadzi wangu vainga vava kutozivana vachishanyirana, saka problem iyi ndaitora simple sezvo pasina zvainge zvichiitika between ini nemafriends aya. Saka last year akazoenda kumusha kunoona vamwe, ndikati ini ndiri kutevera ndichatevera ndichizokuroora sezvo ndaiva ndisati ndambobvisa zveshuwa. Ndakazama nepandaigona napo kuunganidza mari. This year ndobva ndaendako. First day randakasvika kumba kwavo akandiudza kuti haachandidi, saka zvava kwauri kuti wobvisa mari kana kuti wodzokera. Ini ndaifunga kuti nyaya tichangogadzirisa tapedza. After tapedza zvirongwa izvi, nyaya ndakambozama kukumbira ruregerero but hapana chakachinja. Nyangwe hama dzangu hapana wandakaudza nyaya iyi kusvikira ndadzoka kuSouth. Izvezvi mwana anofanira kuenda kuchikoro, akati achadzidza kumba kwavo, ende pane paakatopopotedza ndati ndikati mira ndiende ndinoudza baba vako nyaya iyi. Akati ukangoenda ukavaudza ini ndinozviuraya. Manje hama, please ndodii because ndiri worried nemwana wangu, because she threatened to kill herself and to kill my child. Please notify me when you have posted. ID uyu ndatomusendera message ndichimubvunza kuti ko makazozvifambisa sei, because apa pane issue yekuti mukadzi aithreatena murume kuti if you tell my parents kuti handichakudi ndichazviuraya ini nemwana. Saka if ID akandipindura kuti akazozvifambisa sei, I'll get back to you guys ndokuupdatai. Next confession iri kuinbox kwangu. Hanzi hello mukomanashi, can you post kuma cousins? Tinogara muno muSA, so nyaya yangu yakadai. Ini ndane 1 year ndaroorana nemurume wangu, but pane hope dzatinorota tese. Pakutanga Habi akarota mainini, mukadzi wemufana wake, achiita Weti pamberi pake, tikati dzingoriwo hope. Kepiri ndakavarota ini mainini vaya nevamwezve mukadzi vevamwe bamunini vakarara pamubhedha pedu vakavhura makumbo vasina mapendi. Habi akavarota vaya vekutanga, hanzi vakandimbundira vari mumasure mangu, kureva kuti mumasure memurume wake. Last week ndakavarota zvekare. Ini tainge takagara pamachezi ini nemurume wangu, ivo vakasvikogara vakatimhoresa, vakaenda vakabva vavhura sketi vakakotamira murume wangu, ndobva vamurova mambama vakaenda. Kana kune vadudziri vehope ndokumbira kuti mundibatsirewo. Kune avo vanotuka mucomment section, please chimbomirai, ndiri kudawo help yenyu, ndatambura nehope idzi. Please notify me when you have posted. Ndo imwe confession. Kana kune vadudziri vehope, please I ask you to leave a comment in the comment section, pamwe hanzvadzi ingabatsirikane. Secret inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi, I have a secret. Ndinogara murutenga. Muna 2011 ndakaenda kuBait Bridge ndikatanga kutengesa ma-airtime murengi. Ndakazowana mamwe mafesi vaiita zvekuendesa fodya kuSouth Africa. Sezvo ndaida mari, ndakabvuma kushanda ndichisenga masaga efodya from Bait Bridge to Messina. Pano pataifamba, waifamba usiku hwose wakasenga mabox efodya, ende varume ava vaiva very rough, vaifamba futi dzakakokwa. Nerimwe zuva ndakaona mukombi yatainoloda fodya
ndakaona muine vanhukadzi vainge vakavharwa kumeso vakasungirirwa pasiti vairakidza kuti vainge varohwa kwenguva refu. Pandailoda fodya, one wavo akati please help me. Ndikati ko chii chiri kuitika? Zvikanzi tiri kunotengeserwa kumanigerian kuti tive masex slaves. Akangoti ndinonzi Joy, akabva anyarara muzulu, nekuti mazulu awa ainge asvika padhuze nemota. Vakatipa ma300 rands edu ekusenga fodya, vakati pindai tinokusiyai kumesina. Ini nekuti ndainge ndonzwa kutya, ndakati ndafunga kumbonotsvaka basa kupurazi remaorange. From there I never saw them or kuzomboona vamwe vandaishanda navo tichisenga fodya dzemazulu awa. It's about 11 years now, but ndombozvifunga kuti but vakadzi vaya vangava varipi. Ndinombofunga kuti izvezvi maybe hama dzavo dzinongoti vanhu vakarovera Joni, izvo maybe vanhu hakuchina. Iniwo at the time kana foni chaiyo ndaiva ndisina, kana bhutsu yandaipfeka wainzwa tsitsi. Kune vakambochamba bhodha nemusango munoziva kuti minzwa yacho yakaita sei. Nyangwe kuti ndiudze mapurisa, ndinozvibvunza kuti ndinoudza mapurisa ndichitanga ndichiti kudii, please post for me, notify me when you have posted. Confession yedu yekupedzisira muzuva ranhasi yakamira sekudai. Hanzi makadi mukoma nashi, ini ndiri mukadzi ane makore 42 ekuberekwa. Ndinogara ndiri munyika yeIreland. I migrated from Zimbabwe. I am married to a white man. Asi chava kunetsa mukati memarriage yedu ndechekuti murume wangu anorakidza kuti anovenga vanhu vatema. Last time we had a fight, and mukutukana akasvika pakundiudza kuti haufungi wakafanana nemakudo ekuAfrica. So after ataura mashoko awa, ini ndakatanga kupfeka hembe dzangu nedzemwana wangu, tikati tava kukusiya. Akabva apfugama akatanga kukumbira regerero, akati haazive kuti chii changa chamubata. Takazogadzirisana nenyaya yekuti ndinomuda, and I also want kuti mwana wedu akure muenvironment yakanaka. But chava kundinetsa recently ndechekuti ava nesystem yekuti anofarira kuti tione pornography tiri tose. Kwandiri zvayo pornography haisi problem, asi the problem ndeyekuti type yemavidhiyo aanoda kuti tione ava kundipa maquestions akawandisa. Mavideos awa aanoona most of the times mavideos ekuti anenge ari emunhu mutema, ari munhukadzi, nemurungu ari munhurume. Asi zvine zvichiitika mumavideos awa ndezvekuti munhukadzi uyu anenge achitreatwa senhapwa nemurungu uyu. Most of the times mumavideos awa munhukadzi mutema uyu anenge achimanikidzwa kunwa weti yemurungu. Dzimwe nguva anenge akasungirirwa nechaini, achiitwa bonde naye, achirohwa, achidzipwa. Izvi zvinhu izvi zviri kundityisa kuti ko uyu murume wangu haazogume here ava kuti ndinwe weti yake, because anorakidza kuti kana achiona mavidhiyo awa anenge achifara chaizvo. Ini ndinongopretendawo semunhu wandinoda. Please post for me and notify me. Ndichatevera mucomment section. I really need your advice, but I also love my husband. Ndiwo mamwe ma-secrets nema-confessions atanga tinawo muzuva ranhasi. So tinongoti until we meet again, happy secrets and confessions. See you next time.